Mwanangu Kuliendi, uri sei yako, uri sei? Zvakaoma zvatiri kuona makore ano izvi. Izvi ndo zvinhu zvakaoma manje. Nyaya yangu yokutanga ndoda kutanga kutaura kuna mai Auxiliaria Mnangagwa. Mai Auxiliaria Mnangagwa ndiri kuvashaira mupanda chaiwo kuvapa kuti mukadzi akauya kuwanikwa here kana mukadzi akangowanikwawo muchipfambi nemurume vakatanga kuita zvekutsvaga mari muZimbabwe. Purazi ravo rinonzi Zimbabwe nokuti tikati nyika ndeyavanhu ka. Zvino iyi nyika iyi haichisiri yevanhu, iyi ipurazi raMnangagwa nehama dzake neshamwari dzake nevana vake nehama dzemukadzi wake zvichingoenda zvakadaro. Ndine urombo navo mai Auxiliaria ava kuti kana uri mai ugere nemwana mumba uchidzidzisa mwana kuba, uchazomukondirola here kumudzosa kumuti chiita munhu kwaye achirega kuba? Nokuti nyaya yatiri kutaura panapa ndeyeZimbabwe, nyika yevanhu inogarwa nevanhu, isiri purazi ravo ravari kuchinja kuda kuita purazi ravanoda kuita munda wavo neZimbabwe. Nokuti hazvirambi zvakadai zvichachinja. Kukana zvikazochinja, muchakwanisa here nhai maimi kuti vana venyu muchivaita vana kwavo varege kuita zvavari kuita zvekubvinyaura vanhu vachiti vakasvika pamaini vanotorera vanhu zvinhu vachiita sei vachiita sei. Muchazonogara navo vakaita vanhu kwavo kunyari kunyika dzekure kwamakafumisa ikoko muchitora upfumi hweZimbabwe muchiendesa kunze. Muchanokwanisa kugara navo zvakanaka vana vamakadzidzisa zvakaomarara kudaro. Mai vakuru vanopfeka bhachi vanozviti ndiri mai, muchipfeka bhachi rehuisiri muchidzidzisa mwana kufojera signature yababa vake kuti tione kudzinga masoja atisingadi tiswededza atinoda padhuze. Imi mai makazvionepi zvinhu zvamunoita izvozvo? Makazvionepi nhai mai Auxiliaria? Ndinokunyarirai ndakakutarisai izvozvi muchidongwaringa rusoro kuita sokuti maita zvisingabviri. Takambozviona kudhara, takambozviona kuna vamwe hatichatauri hedu mazita. Vakamuka rimwe zuva varasigwa kunze uko kuita sehove ichisiri mumvura. Unongoziva hove kana isiri mumvura kuti inoita sei, asi kana iri mumvura ine ichivhairawo sei. Asi zvakaitika, musafungidzire kuti zvinoramba muchivhaira muchikanganwa kuziva kuti mangwana munozotarisana sei navanhu vamuri kudai. Musadaro maimi, ende musadaro. Tiri kutozviona zvese kuti zvinhu zvese kushata kwazvo havasi vaMnangagwa, ndimi imi maimi. Nokuti vaMnangagwa vachazivi chinhu kava. Saka imi ndimi muri kutotonga nyika kaimi. Ndimi makatobata kuti mutotonga kutonga. Chero kufa kwavanhu vese vari kufa majenerals ari kufa munyika ndimi kaimi maimi. Muchiita zvinhu zvakadero mai vakuru vakadero saizvozvo. Maipengera murombo paya muchitisiyana nevana vangu. Zvagozodini magwadziwa kuti vana vangaurawe muchipengera mumusoja umwe ainzi murombo some other time. Ndakakunzwai muaudio yenyu muchipopota zvakaipa imi muchityira vana venyu kuti vanofa. Vana venyu ava vakaitigwa 12 months here yenzou dzakasiyana nema9 months evamwe vanhu vamuri kumonya muchipedza kudaro. Havasi vana vavamwe vanhu vamuri kuuraya. Saka venyu imimi ndo vane ropa rakaita times 10 rakakora kudarika ravamwe vanhu. Musadaro maimi, musadaro mai Mnangagwa. Ndinokunyarirai izvozviya kana ndichikuona muchiti tungwarungwa rusoro muchiita sokunge fanika kuti matoita fanika kuti maita zvisina ani akamboona. Tarisai muone Namibia iri kutongwa nemunhukadzi muchembere mukuru kwamuri, asi ari kutobhureka rekodhi yekuziva zvaari kuita.
Asi imi muri kuona kuti murume wenyu haachina zivo, haachina zvaari kuita, makutotora advantage yokufuma iva. Mari yacho munonyaidiwo. Zvokushingira kuti nyika iparare zvamuri kuona zvamakaenda goko izvo zviya, makatoona goko kwakanaka zvokuti imi munofamba nemudenga ka. Agona hamuna zvamunoona murodhi. Mabhazi achinyora kudere kushayiwa rodhi. Asi vanhu vegoko iko munovada. Kuvada kwenyu kuti unovapa manhingikiri zvinyama zvehuku zvakaora izvozvo. Yanga yabikwa nguva ino mai yakazara moto. 3 days ichibikwa kana 4 days zvaora zvichi vanhu vachinofidhiwa nezvinhu zvakaora. Munotsvinya mai, munotsvinya zveshuwa zvokwete zvokutamba. Ende ndinoshuvira kuti muzvinzwe. Ndinoshuvira kuti dei waro maenzwa yanzwika nhingikiri audio yangu iyoyo. VaMugabe pavakatanga kutungamirira nyika yeZimbabwe vanasali, nyika yanga ine mutinhiro. Ichinyatsonzwika kuti Zimbabwe zveshuwa kuma early 80s. Vava nemukadzi akauya kuvaka mukati memusha. Mukadzi anoziva zvaanoita. Mukadzi asingadi mari, anogwadziwa vamwe vanhu, kutambura kwamwe vanhu. Muchiunganidza zvivana izvo zviya muchizvipa kungefanika muri kukandira nguruve. Kwokugadzira nyika vanhu vakazviitira zvinhu zvakanaka vachizviitira vega vachifidha vana vavo zvinei. Imi mushonga wenyu ndowokungoti mari yacho ibve mumaoko menyu chete, haifaniri kubva mune vamwe vanhu. Maime, imi maime. Rimwe gore richaisa magaro kumwe chete sembeva dzakasasikwa. Chokwadi. Mwari havadhakwi mukavatarisa kudai. Mwari havadhakwi. Ndiani akakuudza kuti nyika inotonga nokuuraya vamwe vanhu? Zvamaita kuhondo izvozviya ndozvomauya nazvo kuti kutungamirira macivilian muchivaita zvinhu zvakadaro, pofu yese muchivaradzisa zvakadaro. Moti takaenda kuhondo, makaenda kuhondo kuya kudzvinyirira vanhu. Kudzvinyirira vanhu, vanhu kutosvika pakudemba kuti simiti chaianga ari nani. Munoreva kuti hamusi kuzviona imi kuti vanhu vanonetsa, vari kushupika. Hamuzvioni kuti vanhu vari kunetseka imi. Kana kuti ndimi vaya vanongoridza ngoma yachingoti pangu pangu chete. Rimwe gore ini munamato wangu unoti chete ungoti dei ndairarama ndikaona kuti gore ramunobva pamuri ipapapo munenge makurarama sei. Ndaifara zvikuru kuona, ndaimbokushekai ruoko makorokoto taatesi. Asi mukaona hari yatsemuka chasara kuti itsemuke imbe yaparara. Hameno kana muri mushona mukaranga, hameno zvamunofamba muchikurungira vanhu dovi mumaraini kuti muri mukaranga chaiye here. Kana hari yave nemuswe chasara kuti donhe ichingoparara. Zvamunofanira kuziva izvozvo. Uyezve kana munhu anzi makorokoto pakuzvarwa, chasara kunzi nodzoi. Hamumborarami kusvika kare, munonyeba. Munonyeba. Zuva richasvika chete. Ende hamumbofi zuva rimwe chete nemudhara wenyu iyeyo. Haasi murume wenyu uyo mudhara wenyu wamuri kuita mari naye. Mudzimai wamunangagwa aive mudzimai wake, hameno ndiwarini kuti zvakazodii ikoko, hameno kwamakazosanganawo ukoko gore ramakasangana zvidanana zvenhema futi zvokuvandirana zvokutsvagirana zvimari. Munosemesa mai, munosemesa kutaura chokwadi. Hameno kwamutoko ikoko kwamunenge muchisapota ikoko kwamunopfekedza zvimayunifomu zvenhema muchiita zvinhu zvisina nemusoro wese, muchiwana kudla mari muchiita zvinhu zvisina. Munombaidiko mari yacho? Ndotokunzwirai tsitsi. Munotopurifaya kuti pasi rese rikusvorei asi kuti mchero mune mari chete. Iyo ndokunzwirai tsitsi ini kana ndakakutarisai.
Nemadzi enyu hamuna kuzvara imi. Dei makazvara muchinzwa kurwadza kwemimba nekutambura kuri kuita vana vavamo munyika. Maizvigadzirisa. Maizvigadzirisa kuti mwana anopedza kubva grade 0 kusvika grade 7 it's 9 years. Obva ipapo uzonotanga kunosvika form 1 form 4 years. Obva ipapo ubva form 4 years otora dzimwe 2 years form 6. Then abva ipapo achazonotora dzimwe 4 kana 5 years ari kutsvaga degree. Vanhu vachinekura vachitengesa nyemba vachitengesa mbeu vachidzidzisa mwana wavo. Apedza izvozvo degree odzoka mwana iyeye ogara pamba. Akumwa mperero yamunotenga imi muchitengesera vana. Muri mai rudzii chaizvo chaizvo imai. Muri mai rudzii chaizvo chaizvo. Ndinoshaya kuti vanhu vanoti kune ngozi vanhu. Ngozi dzacho dzinomboenda kuna anani ngodziita dzadzoka kwamuri vanhu vamunouraya vese ivava. Vanomboendepiko? Ngozi dzacho hadziuyi kwamuri dzinoenda kuna ani? Hamutyi Mwari kuri kutambisa uniform yekuchechi munoti imi ndimade muchipfeka madhumbu chekuratidza uroyi hwese. Kwete kupfeka hembe kana kuti kupfeka nhumbi dzekuchechi. Munopfeka chechi mune muchipfekera kunamata here. Zvonzi kunamata munochiziva imi. Mwari chaivo munotambisa achakupani chaimi. Muchatawo kugugula Mwari imi. Mai imi. Muri mai rudzii shuwa munoita zvinhu zvinonyadzisa pasi renyika pasi pese. Zvakanaka kare pasi kusati kwave nedandemutande. Zvino zvokuti anything chamangoita chete munoswera pasi rese world yose ichikuonai kuti ndo zvamuri kuita. Hamunyari. Kudza hama dzenyu hadzikutsuuri. Asi makanyena macharo nokuhama havakwanisi kana kukuudzai kuti izvi muri kukoniwa. Iyo. Ndokunyarirai mai. Ndokunyarirai. Ivo Mwari kutokupai namapahla. Muchipiwa matwins wokuti muvadzidzise zvinhu zvamunoita izvozvo. Kudzidzisa vana chimbavha. Kudzidzisa vana kuuraya vanhu. Kudzidzisa vana hunhu hwakadaro hwokuti kusambonyara nyika. Vanhu vanoti kudii hamuzimbozvifungiwo makafunga kuti kana ramangwana rangu rinenge riri papi. Muchitemba kuti vanhu vanofamba vakandichengeta. Zvakaoma. Makandityisa. Pamakandityisa panhu 1. Kuti Tsvangirai yakapa maticha $500. Imi mugoidzosa mungosvika pa100. Makandityisa imi. 100 imi kwamuri mwana wenyu hamisi munotobvisa madziwa. Munotomboona sechinhu. 100 mukadzi mukuru kana kuti murume mukuru achimuka kuseni achienda kubasa akachena achitoenda kubasa the whole month 4 weeks ashandira $100. Hamunyari naimi maimi. Hamunyari. Zvinhu zvinoitwa nemunhu ane 5 cents izvozvo. Muchitsvukisa maziso enyu muchirida maziso muchiti maiwe. Hanzi kuwana gonye kwehuku hai. Hanzi inomanya chivanze chese yakabata gonye. Inopedzisira ikasaridya futi. Nemavhairiro amuri kuita iweya hamuzvipedzi imi maimi. Oraiti akuziri. Atingona Mwari anorarama. Tione kuti pamunonosvika pamunonochemberera nezano yenyu zano nepurazi renyu Zimbabwe. Zano ndeyenyu. Zimbabwe ndeyenyu. Kona dzese mukati madai mukaenda pakwekwe mukati madai mukaenda pamutoko mukati madai. Zvinoumbira vanhu zvidzimba kana kuti zvii zvamamuchiti. Chiri stadium gokwe. Ende munogona. Munoita.
Haiwa kana ndimuchazotaura zvenyumi kuti takambogara munyika asi hazvina zvazvinombobatsira, hazvina zvazvinombobatsira. Zita rako rakakosha kurigadzira pane hunhu hwaunenge uchiita. Zita rinoda kugadziriswa mhai. Ndosaka muchinzwa tichidemba nevakafa nevakadii vanenge vachigona. Zvino imi muchatadza kudyiwa kana nemakonye chaiwo hakudyi. Chero Satani chaiye haatombokudeiwo. Kozi zvamakanganisa nezvamabata zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa mhai. Garei henyu. Naitu garei ikoko. Haiwa munogona. Tikati munohutsinyete takanganisa asi munogona kurwadza. Semudzimu usingapinduriki. Shuwa. Munoshingirira kutungamirira baba vaiva munoona kuti havachina zvezivo kana munhu ari kutozvirwarira njere. Asi ndiwa munotora advantage naye kumwira. Ushingi hwakadii uroi hwakadaro utsinye hunonyadzisa hwakadaro. Akakuudzai ndiani kuti kana munhu agadziwa pachiga haana kugadziwa futi. Kuita upenyu hwongobvinyaura zvinhu. Wakabvinyaura akatora pa2017 ipopo abva ipopo achipinda pamaelection 2018 achirohwa seri nokuseri akaramba kubva murume wako yeye. Nhasi uno 2023 arohwa. Kurohwa kukamairohwa waruza. Achingorambira ipapo. Nhasi uno vanhu vari kuti hatichadi muri kungouraya. Angoti chete handikudiwe. Ndiani akakuudzai zvinhu zvakashata zvikadaro? Ndiani akakuudzai kuti ndozvinoitiwa upenyu ihwohwo? Imi muri vasikana ndozvamaita kuti mukomana akati ndokuda ukamuramba kurova? Ndozvamakadzidza kuhondo ndozvazvinoitiwa izvozvo. Kana todzoka kuhondo ndozvatoonosvika tichiita vanhu. Hapana zina kugwa hondo mai mwana. Musatombodi zvenyekuvhaira kudaro. Hondo yakarwiwa nemunhu wese chero munhu anga akabata mugoti achibikira comrade. Akarwa hondo. Aina nhumbi achishara inda nhumbi dzamakomrades. Ihondo iyoyi. Vachinovacherera mvura dzokugeza vachiita sei. Ihondo iyoyi. Nokuti vava vasina rugare munyika. Saka munoda kukoshesa kuti kuda kubata pfuti chete ndokugwa hondo. Musadaro. Musadaro. Kune vamwe wakashanda kudarika zvamuri kufungira zvacho izvozvo. Isiri pfuti. Hatidi kuzvitaura namazita edu kuti takarwa sei, takashanda sei. Zvinorwadza. Muri kurwadzisa vanhu. Mai mwana, nyangwe mugara. Nyangwe murota, nyangwe munakirwa muchidla muchiguta, muchiita sei, muchiita masaga namasaga emari nanachivhai venyu ivavo. Asi zivai kuti kune vanhu vari kurwadziwa, vari kutambura pamusoro penyu. Muri kurwadzisa vanhu. Ndofunga mishonga yenyu yakanzi kurwadziwa kwavanhu ndokuwanda kwemari. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka mai. Handitombodi kana kuti mai Mnangagwa. Ndongoda kungoti ukuziriya chete. Mnangagwa minoti vakaita vakadzi vangani before imimi. Pamwe pano pane vavakasiyana nawe paitove nemunhu anga ari right. Vachitora munhu ane mwoyo wakashata akadaro. Zvese zviri kuitika munyika ndimi munotofanira kuzviziva kuti vanhu vari kuziva kuti ndimi. Kana vamwe vanga vasingazvizivi vachinzwa audio yangu. Ziva kuti munhu ari kutipinza bhizi ndeyekuziriya nevana vake. Vamunangagwa vakazozvifira kudhara vaya vangosara kufutsigwa. Ndakatovaregerera kudhara vaya. Pane vachingotutumidzwa nezvimwe zvakavakomberedzawo zvimwe zvisina nemusoro ese zvinana mutsvangwero. Vakafa njere vakadyisiwa zvipotana madziro. Saziva handidi kutaura zvakawanda. Inda akataura ndakutaura zvavo kuziriya chete. Vamwe vese havana basa naweni. Zvinhu zvamapera kuita madhara ose akagwa hondo acho. Muchadzoka muchanobikwa mukadzoka mukaita vaduku futi kuti mutange kutungamirira nyika. Sorry maningi.